Panguva ino vanhu voti the dynasty is here. Nema-consolidations ari kuitwa mapower parliament kana kungava kuARMY kana kunga kuva kupi zvapo including the ruling party ZANU-PF. Vanhu voti dynasty iya yatizosvika. Aiwa vatsandapinda mashoko ari kuda panapa achitaurwa nevanhu especially pepanhau reZim vachiti aiwa the first lady panguva inoi ari kuzama kuplaya the chess game kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe aramba aripo aiwa kusvika 2030 and beyond. Don't subscribe or like on the bell. The dynasty is no longer a theory. It's unfolding before our eyes. Auxilia is not a first lady. She's the ruler. She's the mafia boss. She is the monarch. And her grip on Zimbabwe is tightening. Grace Mugabe, for all her faults, didn't pretend. Auxilia does. And that makes her more dangerous. Cry the beloved country. Zimbabwe is not being governed. It is being looted, humiliated, and held hostage by a woman hiding behind her husband's broken mind. A woman with no official title, but absolute power. The generals are mugged. The opposition is bought. The constitution is torn. Cry the beloved country. Ndo mashoko ari kudanyuka panapa muzimu sezvamuri kuona izvi pepanhau reZim ari kuti aiwa panguva inoi these people they are trying to hide behind the Zimbabwean leader nokuda aiwa kuma-allegations ari kubuda achitogwa pana kuti aiwa the Zimbabwean leader panguva inoi is not incapacitated, zviri kungotaurwa, everyone knows ma-issues ari kutaura, but panguva ino zviri kunze they are taking advantage. Zimbabwe as a country, it is being looted, it is being humiliated. Panapa it is now held on hostage. They are taking everything vachizviconsolidata vachiita self-saving and self-enrichment. Vasvika kubuda panapa vanhu vari kuti aiwa dynasty yachizosvika takutongoita yekutongoona tichivaona vachiita zvavanoda our motherland. Vasvika kubuda panapa toti aiwa muri kudii pamusoro pechitiko ichi avo chiri kuchiarticulatwa nekutsanangurwa panapa nevanhu vemuzimbabwe vachiti aiwa saka Zimbabwe ndizvo here morega zvakangodai here or mavoices enyu panguva inoi munoyaswa kuti they are being silenced, you cannot do anything. Timbotizai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like.